Musikana wamuziva kuti akagwinya, ari brave, anonzi Namatai Kwekweza, uye panapa achiudza makotsi, achivaudza kuti aiwa, releasai mapolitical prisoners. Nyika yese inozviziva kuti Namatai Kwekweza, she is one of the guys vakabuditsiwa, aiwa, muaeroplane paRG Mugabe Airport vasina mhosva, mahuman rights defender, tichiona kuti aiwa, the government yaitya kuti vakomana ava vanogona kuda kunoattenda any meeting, kuda kukonzeresa crackdown. But the SADC summit yamuziva kuti yakateka place muna August, nyika yedu yeZimbabwe. Sanapinda mashoko aanobuda achinyora muzuva ranhasi, noti bo subscribe, like, turn on the bell kuti timda paendo pake. Namatai Kwekweza anonyora achiposta Jameson Timba muri kuona uyo, anyora achiti, "Jameson Timba is not a criminal. Jameson Timba is innocent. Jameson Timba is not a criminal. Jameson Timba is innocent. Jameson Timba is not a criminal. Jameson Timba is innocent." Anozvidzokorodza ka3. Anoona kuti this message is very powerful, yari kuya achivaudza achiti aiwa, maane system yekucapture nekuchengeta vanhu musungwa, vanhu vari innocent, vanhu vasina mhosva, vanhu vasina kana mhaka yavakapara, as a way yekuti munenge muchitya kuti vanhu ava vangakufumurai zvinhu zvamuri kuita. Mashoko anobuda chogwa panapa nemusikana wamoziva Namatai Kwekweza. Moziva kuti she experienced the brutal, kana kuti the torture and the abduction yakaitiwa nemastate agents vaasingazivi kuti ndivanani vaimubata vachimuabusa. Tiudze mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi chatoona kuti Namatai Kwekweza, as a human rights defender, she is against all these forms ari kuitwa nethe government, kana vakomana vemakotsi vamuri kuona kuti aya vari kuabusa marights evanhu, vachichengeta vanhu behind the bars, vanhu vari innocent? Tiudze mafungiro enyu pena comment section medu. Musanosubscribe or like, turn on the bell icon.